Tasangana nazvo 2023 tasangana tese tiri vapenyu vakanaka kamurwa pakati pedu nyangwe vakakamurwa vanhu vanoenda panyika nenguva yavo vanhu vanoenda panyika nenguva yavo saka zvichireva kuti vakachengetwa nanhasi tasangana tese tiri vapenyu takatarisira tichiti horodho yatakabva takati noise ngaite shoma nyaya dzedu tifambe zvakanaka dzimwe nyaya dzamunadzo nhasi dzaparwa muhoridhe yamakabva dzimwe dzamuinadzo dzagara muinadzo mukurarama ndine urombo kana tichirarama panyika tofana kuita zvinhu zvakanaka unogona kurarama 50 years uchiba uchiita sei uchituka uchishora usingabatiwe asi zuva remuridzi rinosvika pamusoro penyika mamurumu vanopomba vakawanda umu mamurumu vanoba vakawanda umu vanoroya vakawanda mukati mamuru kunonoka chete kubatwa asi anenge abatwa panguva yachiroya ndiye muroyi nguva ipi iyoyo anobatwa achipomba nguva ndiye mhombwe nguva ipi iyoyo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo vatikavakidzana nono vatinogara navo vanotichaona muzako chapita mawa chiri kwani chiri kwaini imi vakadzi mapfekera muri kuita muri konzera chaos ndimuri konzera kuti varume vapinde pachihuri kupfeka kwenyu hakuna kunaka unoti ukapfeka so kuti akamuti kotama yozvikuti ibvisai mazambe yamukapfeka panapa kuti kotama tinobva taona nyika yacho inouya teichitsvaga izvozvo kufumuka muri kunzwisana mukadzi wako achikuda mubatanga ona kuti apfeka zvakaita here zvinokodzera pakufamba kuti ave mukadzi chaiye chaiye kuzora mafuta munozora hazvishande musiwonoita accident ndipo unoona kuti hazvibatsire hausioneki chironda chipi ichocho wakuti machiremba emuzimbabwe akutadzawo kurapa batiwe ndiwo uri ropa wona izvinhu zvakanaka panguva dzose unofanira kunzwisisa toya tinonyaya dzatinotonga misi yose nenguva vanhu muri kuabhiusa vanhu pakurarama vanhu muri kuroora vana vadiki vanhu muri kurarama vana vadiki nokuda kwemadivisi emushonga yekurima kana kuti ufunga kuti ndikaenda kunganga ikanditi ukararama kamwana mudika kana 5 years zvinondiitira zvakanaka siyai pakurarama vana vadiki ndaitaura musi uno ndiri kubhindura naprovincial majors achiti mambo nyaya dzawandisa kujeri kwakazara munorarama mwana ano 7 years ano 5 years munowane chii chamunonzwa mushonga yese iyo mutemo nyika tiri kuti vanhu ngavaroorwa akwanisa 18 years regai dzive shiri mazai hana muto saka zvatinoita tikasangana nonyaya dzevana vadiki panapa tinokuchaja zvinodzimba ndokuti musiye ukaona ari pa next door pako achitorwa mombe dzichena kuti arora mwana mudiki zvinonakidza kune kuti uzozviita unobva wazvisiya varume vanobikirwa sadza nenguva zvinoita kuti pabude mumba mukatadza kuvachengeta zvakanaka vana vadiki ukaenda pana vakorinde 7 inoti waniswa musoro shoko unobva wati kana wati waniswa kana makurara unobva mufanira taka manyengetera kuti satana asapinde pakati penyu mozorara futi zvakare moita bonde futi kechipiri kuti satana asapinde pakati penyu zhira kuti imba inobva imira zvakanaka saka vanhu ngavaite zvakanaka
Uno muridzi wavo. Tikuirana. Saka ndofunga kuti ndipei nyaya tuona. Ndinoda mudzimai wangu. Mudzimai wangu. Lokala kuchenda kana kahondo wekukora ndikuzo musaite kuita kuti akuna zvinofanirwa pakutonga nyika. Bra. Kutoa kana muprimary. Kana kuratidze. Taura. Taurisa kamati. Endai kumusha, munovaka musha kutsvaka kugara naye. Ndofunga tikazoenda kazinotaura sei ndakasvika ndikakurukura nevarume vakakurukura nevakafura zvinoakati padhuze here pamunogara nepanogara murume wako tigonambo wake musha akati kanzi chendai munoita sei ndikazvinambo wake musha ndobva taendawo ndikati chiya tichaizvitina madzimai tivake musha ndobva aramba akati handikwanisi kuita sei tichazvidhina wakai musha ndikati aiwa ngativake ichi musha ndovanzi aiwa handikwanisi kuita chi tichazvidhina akati hauraii saka toita sei nokuti inini handina mari kuti nditenge chidhina ndikati haendai kubasa ndikati aiwa pandachikaita sei chakaiwa zvishuwa tikataurana tikawirirana ndakasumwa ndikaenda kubasa South Africa ndikanoshanda 6 months ndikasiya mudzimai kwaatezvana sekunge zvakanga tauya kudai ko ndikanda dzimusi 1 kwaatezvana ndikatosiya ndatengawo zvandikatenga ko ndikati mudzimai ndichikutengera foni kuitira communication because kwandikuenda kunonetsa kuti dzese fonari saka WhatsApp ndikatengera ndikamupa ndikasumwa ndikaenda South Africa ndaenda South Africa ndicommunicate ndasvika ko ndikaita 6 months ndadzoka ndaikomita kuti ndauta sei ndakudzoka ndapabhodha saka ndine rori yandaiuya nayo kuno saka ndikasvika timisiti pabhodha tichita kuti tiye mapeni mudzimai ndibva nditaako ndasava tingendenda buda because ndanzi ndibve kupi akasvitswa kubva kumbai kuna baba kumvura ndozouya ndosvika foni yangu ndikabva yadonha bayatsemuka ndasvika kuno foni yangu haichaita No, taura pano nyaya kuchete. Saka nyaya iriko ndekuti ini ndikazoenda paatezvana ndichida mudzimai ndasvika adzimai ndibvanzi hapo akaenda kuti vakambobuda ndikati aorit ndibva ndadzoka ndifo ndaenda namukoma nemunini ndibva ndazodzokera futi kwechipiri handina kuona chikabuda ndikati adzimaiasitauri ndazotuma dombo wangu dombo ibvanzi kuti mukwata timupe mudzimai akandionga atibvana kupi kudaro nokuti nyaya yakapedzwa namambo ndiyakati zvayo mudzimai ngaachita sei ngaachiroorwa saka nyaya yakatopera kudhara saka mudzimaiwo ndakatombobiwa kuti ndikaenda kune mudzimai ikoko kwaaigara kupi ikoko ndikamuona ndikatomushe ndikatoa zvandikandauya nazvo ndikamuona akati aiwa inini ndakatounzwa kupi kunonga ndikwanise kuite sei ndidzokere saka zvatokwauri kuti wewe udzokere kupi kuna baba ndipandikazodzokerawo ndadzokera futi mudzimai akazoti aiwa iwe ndichibva kwekwe ndakutoya kunonga ati tichiwa zvinditora tiende kuti tese kupi totaura kuna baba ndakazosvika kuti mudzimai ane mumwe munhu Musime munhu. Ndipedze baba. Mamuze kuti ai mamuze here zvataura. Tezvara zvataurwa mazvinzi anomukwasha. Hadzi kuda mukadzi wangu. Mukadzi wenyu makati mambo akatitora mukadzi ngaende auriwe zvake. Amzoro echangamiri. Ini kwasha hana kuya kwandira achitaura achiti ada mukadzi wake. Ende hana kuzotuma sadombo futi. Ende ndakaya kunoku inini kaviri kesi. Tichiti tigatisane nawo iyoyi hana kuuya kudani. My expensive yangu yese ndakashandisa ndichiuya kunoku hana kunge andidzorera. Saka izvozvo zvekutondirwadza kuti ko naye mukwasha wakuzondikwirira seiko dare. Iwe usina kuya kwandiri. Kana mapedza munombera to kurira kumkwasha. Kwacho waizwa tsana kuna atezwa rai. aiwa zviripanza ini ndakasvika kumba kwaatezvana aimbomira ndafungira kuti waifana kutanga wapindura zvanzi natezvara ndaifamba ndichiya kuno kudare usinga waini
Iwe, watu washika mkatano mwamume. Yo. Baba mwana yangu. Ari pano. Urumisa, sunga toni. Ya dai, itaela ina chingange. Aina? Chingange. Gara pakata. Singatwan. Murume wako ndo. Huyu ndiye anga murume wangu. Yes, yes. Hauna murume? Andina. Iskani yani? Ako notaura kuti akaroorwa mukadaro matadza kutonga. Hapana pamunotaura kuti akarooriwa. Zvekutaura zvese zvimakuhwa. Asi chokwadi chinobuda pa makanga marambana here mukomana wako? Tikaramba. Mudare munhu? Iya hana kuzouya ngaita ndangoendawo kana chaakazokutera hana. Hanzi ndauya muudze kuti ndikukuda tiende kumba. Ndakatomutera ndikutokuda. Muudze ikopa. Iwe mbobva patezvara. Muudze ikopa. Aiwa kana ukaenda panzvimbo kuenda pamusuwo udzodzwa mavani. Muudze kuti madzimai andekumba. Hanzi andekumba nadheti. Nechikonzero chei? Hapana future nemurume. Hapana. Saka uchamuda? Muudze kataurisa tizwe. Anchada nezvaro. Iwe, hanzi anchada nezvaro. Ndinozvinzwa. Kana iwo sandide uri paprofession that you chara chi. Mupeshere ngenosakuda. Mumwe murume usati waramba munhu. Ngatoka. Saka wasi murume. Oda. Wazvidzwa iwe. Hanzi handichakuda. Saka uri kuti kudii? Nyaya daibva handisi kuzviramba. Handisi kuziva kuti zvinokodzera kuti munhu atanga aita mumwe murume asati aramba mumwe munhu. Hazviite. Saka uyu handisi kuziva kuti zvaakaita zvinobvumirwa here. Ari kumurume here? Ndikatosvika enda unosunga chikomba chiuye. Aiwa, ipapo topamba. Aiwa, vedare aripo ndakutobvisa mari yedare anosunga because ndiri kuziva ndikatosvika kupolisi. Shenda unosunga. Shezvara uya. Mwana wako ari ku? Yana ambuya? Mupei mazepi mwana. Mazepi ari kudya mari yambuya. Ari kudya mari yambuya? Ari yababa anoiziva. Alright. Tapedza. Kwirira chikomba. Right. Chinzwa ka? Kwirira atezvara kungotongana nawo atezvara. Iwe ukauya uchimboenzana nemwana wako. Unobvisa $10 yekuti murume atezvara padare. Visa? Laina chingange. Visa? Apa ndarisina asutupia naye pandouya nedare. Naika. Chiuya naye chibva wakwirira chikomba. Tezvara uye upere mari yako wazvinzwa? Augare nomukuwasha padare mahara. Oma expensive yamu. Mari taura. Ndakakwira nchihaya motikari ndichoya kuno. Taura kuti mari 120. Asi ndoda 120 yangu. Aiwa, mari ndinoapa asiyanyanya toya chimwe chiri kundinetsa wedare. Inini ndine mwana ndikaroora. Asi inini ndoenda kuchechi kuti ndimupfekedze dhenibai charatezva vangu havabvuni. Dhenibai unopfekedza chechi mwana ndo wako? Vari kuramba. Hanzi ukuramba dhenibai nawo tezvara. Kuwasha uyo aiuya usiku changamire. Saka ndakamurambidza. Aiuya usiku zuva rauka nedhenibai kuwasha kuyambwani. Aiwa ndakaramba ndakati handidi zvousiku. Ndakaramba changamire. Dhenibai ngawa naro masikati kuna. Ngawa masikati wakachena. Hanzi uya nedhenibai masikati. Taura tizwe. Akasungira ngawaveko. Kana akambe naye chidhenbai nechena naye. Andosungirwa ngawaveko. Aiwa mwana ndo waridzika. Iwe usida mwana ndo wake. Kana apa kwake kwaveko. Kubva kwake waudi dhenibai. Right. Chikwirira dare kwazvizwa. Kubva wakambobuda wangosina kuona dhenibai. Wangosina kuona dhenibai. Anditi wakada zviseno dhenibai. Right, Mr. Pet.